zvadhakwa zvanyatso kubuda pachena kuti vanhu munyika yeZimbabwe vaneta. Chaos iyi yakuitika munyika yeZimbabwe, especially mu the Harare CBD. Matiri kuona kuti vanhu panguva ino vari kuvava rudya magaka, panguva ino ane minzwa aiwa vachijamuka maprovisions anotorwa nemutungamiri wenyika vachiti aiwa we are seeing kuti panapa muri kuda kukava up kuti muwane nguva yekueliminata vanhu vari kuenda against 2030 plan. Sandave namashoko ashamisa vanhu anouya achitaurwa panapa nokukumana nezimu ainoti subscribe like turn the bell kuti ipinda panapa panobuda kuvineta muri kuona anobuda nyora achiti munhu akakwasi constitutional lie a cover up for more elimination. The same man who has been sloganeering for 2030, the same man who has promoted people based on ethnicity, 2030 allegiance, and the same man whose closest allies have threatened to arrest those opposing his illegal agenda, now claims he has always been, and will remain a constitutionalist. The sudden shift is nothing more than a tactical pause. He seeks to redraw his strategy, eliminate more opponents, and do so under less pressure and without suspicions. His words are not a change of heart, they are a calculated deception. If he is true to his words, then we wait to see within a short space of time the return of all illegally recorded Tutsi public office bearers, the return of Harvest House to its rightful owners, the resurrection of all security chiefs who were murdered in cold blood. Thomas wanobuda chitoko panapa vanachiti aiwa kana tichiona kuti vakomana vari kuti they really want to step down, ngatitange kuona within a short space of time kuti aiwa vakomana vakarekolewa ngavari state back vadzokere muparliament nezvimwe zvakawanda zvavataura vachiti aiwa panapa ingori planning ingoeliminata vakomana vari kumuopposa without pressure, then they go back to their agenda. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechituko ichi? Pinda kusection medu, subscribe or like